Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. I was once a big businessman. I mean when I was still a clean businessman. Pari zvino hangu ndine mabusinesses angu awo andinawo munomu mandiri kuraramira ndiri munyika yevatorwa. But before all of this, pandakauya kunoku ndainge ndiine kabusiness kangu kandainge ndiinako. Zvinhu zvaitofaya nemhuri yangu tainge tichitodya tichiguta. Asi chandakazongodzidza pavanhukadzi ndechekuti zvinhu kana zvikanzi zvanyanyisa kuoma, it is very rare, especially kana ari mukadzi wekuti wakamuroora zvinhu zvichifaya asina kana kumbogara akarara nenzara, everything going according to plan. Munhu yeye anoti netsei kuti unge uchizomuconvinsa kugarira nhamo, plus kana uine mari, obviously it is very easy kuti mukadzi wako ange achipfimbwa nevarume zvekare vagara vaine mari, saka anongobuda munhamo yako iwewe achitongonogarawo bhom. Ndo zvakaitika kuna madhamu vangu, even though tainge takasanganawo munyika ino yevatorwa, ndakatongomuupgrade. Iye ainge agara achitongoraramawo kalife kainge katori bhom, because aigara nasisi vake nemurume wasisi vake ende vainge vaine mari zvekare, saka chinonzi nhamo ainge asingachizivi. Takasangana within 3 months ndainge ndatounganidza mari ndokubva ndaenda ndikanomuroora, tikabva tazochata tichizodzoka kunoku kuSouth Africa. Asi ndinofungidzira kuti pane vamwe vatete vangu avo vakazondiroya, because vatete ava vakandikumbira mari. You know, there are times dzekuti unenge uine mari yaunenge uinayo, saka vatete ava vaiitawo business kumusha, saka vakandifonera vakabva vanditi, mwana wehanzvadzi yangu, pane zvinhu zvandikuda kuenda kuno order, but pari kudiwa mari yakawanda. Mari yandiinayo ndikuona kuti haikwani, saka iwewe ndanga ndichikumbirawo kuti unge uchindikweretesawo mari. Kana wandikweretesa mari ndobva ndachizokudzosera kana ndaita maprofits angu ndatengesa zvinhu zvangu. Saka zvainge zviri zvinhu zvekuti vaingoti kana vakangozvihodha from outside of the country, zvichingosvika chete within 2 kana kuti 3 days zvaibva zvatopera. Saka ipapo maorders avo vainge vawana macustomers akawanda, vachiti kana vanhu ava ndikasavaodhera zvinhu zvavo vanobva vaenda vobva vaodherwa nevamwe vanhu, ndobva ndatoluza macustomers. Saka mari ndainge ndiinayo. Dzimwe nguva mukoma unokwanisa kuita mari sometimes kana 20,000 rands muaccount, but pa 20,000 yaunenge uinayo, mari iyoyo inenge itori mari yebasa, unenge usitorina kana sent. Ndo zvakaitika ipapo mukomanashi pamari iyo yandainge ndiinayo, even though vainge vaudzwa nemudzimai wangu kuti tainge tiine mari, but iye akakasika kuvaudza kuti tainge tiine mari. Hamenowo kuti ainge achifungei asati andibvunza. Pandakazomuudza kuti mari iyoyo yainge iri mari yebasa, akabva ati asaka uchavaudza. Eniwo ndichizovaudza kuti kamari katainge tiinako kainge kari kamari kebasa. Vakazongotaura mamwe mashoko handisina kukwanisa kunzwisisa, zvekare vakazofamba vachindinyeya. Kubva ipapo zvinhu zvangu zvakabva zvachizodhakwa. Kudhakwa kwakaita zvinhu zvangu mukoma, there was this other day driver akauya akatora motikari, ndo pakatangira kudhakwira upenyu. Akatora imwe Toyota Hilux double cab yangu, ndokubva abuda apa ndainge ndisipo. Iye akati achienda kumba kwegirlfriend yake ndokubva azoita accident. Mukomanashi akaita accident neimwe BMW apa. Hilux iyoyo yainge isati yava neinsurance. It was just a write-off as for that BMW. The owner of that vehicle was a white guy. Varungu munongovaziva. Saka ainge ava kutoda kutondisungisa because the costs were too high. Apa motikari yacho isina futi insurance. So takabva tachizoita dhiri naye murungu uya. So ndainge ndava kutongoshandira chikwereti because motikari yake iyoyo akabva achizoiendesa kune umwe panel beater, zviya zvavanoita varungu kuti anokudza kuti my vehicle is a write off. Saka ainge achitoda kuti ndinge ndichitomupa mari yekuti anokwanisa kunotenga imwe motikari. Ndikati no, mari yakawanda kudaro handina. Akati ndinokusungisa. We then reached an agreement. Akabva ati it is fine, zvatichaita
motikari yangu iyi ndava kuiendesa kune umwe wandinoziva is a panel beater, saka ndichakupa quotation. Ndakapiwa quotation, then motikari yangu vainge vatoitora zvekare that Hilux yainge yaita accident, as well as each and every month ndaitomupa mari, because motikari iyoyo vakazoigadzirisa varungu vaiva nemari yavo, but vainge vachida kuti tige ndichizongovabhadhara every month. Hakuna chinhu chinorwadza sekushandira chikwereti. Each and every month ndainge ndongoshandira chikwereti. Apa business randainge ndichiita ibusiness rekuti unofanira kungogara uchingotenderedza mari. Kana ukasakwanisa kutenderedza mari zvinobva zvatodhakwa. Upenyu ndopawakatanga kuoma ipapo. Ndikadzokera kuna vatete ndikabva ndati vatete ndasangana nedambudziko, ndanga ndichikumbirawo kuti mundikweretese mari. Vakabva vanditi nhasi ndiwe wava kuda kukwereta mari kubva kwandiri, iwewe unombokweretawo mari here, unombokweretesa vamwe vanhu mari here. Mukoma takabva tatonetsana navatete paya, but she then cursed me. Vakangonditi iwewe ndakatogara ndatongokukesa kubva uchiri mwana mudiki, ndokusaka zvinhu zvako zvisingakufambiri. Vakabva vatodropa call sevanhu vainge vatukana, neniwo ndavaudza mashoko. Ndakangoti zvimwe kuda maybe kungotaurawo kwevanhu vari kutukana, but indeed she had cursed me. Upenyu hwakaoma. Then there was this other day, mudzimai wangu paakabva ati ainge arota mapete. Ndikati warota mapete? Ndaisatoziva kutoti yainge iri nhamo yainge yatopinda mumba. Zvechokwadi mukoma, takashaya kana chikafu mumba. Mudzimai ndo paakabva achizopfimbwawo neumwe murume ainge achigara musame complex matainge tichigara, chandinge ndichitomboziva painge pasitomborina, but there were things that I started to notice. Ndakaona kuti mudzimai wangu aiti kana akabuda aidzoka aine magroceries. Ipapo zvinhu nekuoma kwazvainge zvakaita, ndakatombotanga ndichafara kuti at least mudzimai wangu maybe ari kuzamawo nekusaidi kwake. Ndichingoti zvimwe kuda ari kuenda achinokumbira sisi vake. Ko taigoziveiko vana baba nhiya kuti mukadzi atoenda nevaSerbia? Ndipo apo paakazondibudira pachena akati iye zvekugarira nhamo ainge asingazvigone, uye zvekare zvekutambudza vana ainge asingazvigone. Munhu akasimuka ndichiti zvimwe kuda ainge ava kuenda kunogara nasisi vake, sezvo kwainge kuri iko kwandainge ndakamutora. Vakadzi vane zvivindi, ende kana kutya havatombotyi zvachose. Kutya kuurawa nemurume havatombotyi, because akabva atotanga kutogara naye murume iyeye pasame complex. Amanzadiwa, zvinhu zvinorwadza zvekuti apa uri munhamo, hauna kana chauinacho, hauna kana plan. Of course ndainge ndichigara imba yainge yakanaka. Ndakasvika pakutengesa motikari, ndofamba zvino netsoka ndichienda kubasa. Vanhu vaindiziva apo pandainge ndimbori nemari vaitoshamisika. Dzimwe nguva wosangana nemunhu mukombi voti ko ndimi boss? Yes, it was me. Upenyu hwainge hwakaoma. Level renhamo pandakasvitswa nenhamo painge pakaoma. Munoziva ndaiti ndakarara dzimwe nguva usiku ndotanga kuzvibvunza kuti asi zvinhu zvichazoita right here, ndichadzokera here apo pandainge ndimbori. Koiko kuonda ndainge ndisingachadyi zvino nekuda kwestress. Apa uchitanga kufunga kuti kubusiness zvinhu hazvisikana kumbofamba. One by one vashandi vangu vakatanga kundipandukira, and it is very easy kupandukirwa nevashandi the moment kuti unenge wava kusakwanisa kuvabhadhara. Vainge voita zvavainge vachinzwa kuda. Ndakasvika pakuudzwa usaskam neumwe uyo wandainge ndichivimba naye, ndichitoti uyu pavashandi vangu vose ndiye munhu wandinotovimba naye. But mukoma akandiudza kuti ndainge ndiri saskam nekuda kwenhamo, even though zvainge zviri zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara ndakaita muupenyu hwangu hwose. Ndakabva ndachizotanga kufamba zvino ndichitsvaka n'anga dzinokwanisa kundibatsira. Iniwo mukoma ndakakwanisa kusangana nayo n'anga iyo yakazondirombesa. Ndakarombeswawo neimwe n'anga yemuno muSouth Africa, but iye achibva zvake kuMalawi. Munhu wekuti akasouya kunoku kuJoni a very long time ago. Sekuru ivavo kuti ndige ndichitovaziva, ndakataurawo neumwe wandainge ndakamboita partnership naye ari wekuMalawi. Ndakangomufonera nerimwe zuva. Ipapo ndainge ndisina kana sent. Ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti andipewo mari yekuti ndige ndichitenga chikafu. Akandibvunza kuti mari, ndikamuudza kuti ndainge ndichida at least somewhere around 1000 ndinge ndichizotengawo chikafu chinopedza mwedzi wose, because ipapo ndainge ndatozviudza kuti zvainge zviri nani
kuti ndige ndichitsvaka basa. Ndakati kana ndikakwanisa kutsvaka basa, then iro business rongozvirana, mari inenge ichibvako kubusiness yongoitawo mari nekuti inenge ichingobhadhara zvikwereti, because I was owing a lot of clients, zvekare nemamwe maprojects andainge ndisina kukwanisa kupedza. Ese iwawo ainge achida material yekuti tinge tichizonoshandisa kumaprojects ikoko, zvekare nevashandi vamwe vanyowani vandainge ndichifanira kuti ndinge ndichitsvaka, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichivabhadhara. Hama dzangu, kana ukanyatsokutambura ndopaunoita skiri rakasiyana-siyana pabusiness, ipapo chainge chava kundiraramisa. Sezvo I was into the construction industry, ndaitorarama nekutorobha vashandi kuti kambani yangu isazobroka zvachose. Ndaiti kana ndikahaya vashandisa nhasi, tikaenda tikanoisa matiles muimba yatinenge tichiisa, ndaivapusha pavashandi vangu vose vandainge ndiinavo. Painge paine one uyo wandaiziva kuti basa anorigona, as long as akangowana maassistants chete basa anotorova. Saka taienda then tobva tanorova basa. Dzimwe nguva ndaienda ndichinovabatsira, ndaishandisa vanhu mahara mukoma apa, kwete kuti kwainge kuri kuda kwangu, but yainge itori nyaya yekutoziva kutoti kana ndikasatoita saizvozvo business racho rinobroka. Ndichizviudzawo kuti nekufamba kwenguva kana zvinhu zvangu zvazoita bho, ndichavatsvaka one by one ndichivapa mari dzavo, because ndaitongoziva kuti kana tikaisa matiles kana 3 rooms mune imba iyo yatinenge taisa matiles, ndikabhadharwa paya, mari iyoyo ndobva ndaishandisa kutenga material, because kune dzimwe dzimba dzandainge ndakatobhadharwa madeposit. Mari idzodzo mukoma ndainge ndisingachakwanisi kudzirikavha, because ndainge ndakatorerwa mari yacho yose nemurungu uyo ainge aine motikari yake yainge yakaitwa written off nadriver wangu, akabva atiza futi on top of that. Mari yaingopinda ichibuda mukoma, sezvo ndainge ndisingachakwanisi kubhadhara zvikwereti zvacho zvose in time. Zvandaitongoita ndizvozvo kuti kana ndikaisawo matiles 3 rooms ndikabhadharwa, ndobva ndabhadhara uya who was the only guy ainge achiziva zvaainge achiita mukambani yangu. He was the only worker that I had at that time. Aiziva dhiri rose, ndiyega wandaibhadhara. Vamwe avo vaanenge ashanda navo tichiisa matiles kwe3 rooms idzodzo, vanhu ivavo ndaitongovanyudza kana kuti ndaingovapa half. Then kana tapedza tobva tatotsvaka vamwe vanhu, taingoenda parobot tobva tatsvaka vamwe, tobva taisa futi matiles kana dzimwe 3 rooms. Then the owner obva atibhadhara imwe portion yemari. Ndaibva ndaenda ndobva ndanotenga sometimes matiles handinenge ndakanzi ndinge ndichizotenga, nekuti mamwe maclients vanenge vasingadi kutenga material, vanongoti iwewe ndinongokupa mari then wotenga material. Ndaibva ndamhanya ndonotenga material shoma, ndobva ndazonoisiya kumba kweclient, tobva tachizotsvaka zvekare vamwe vanhu vatinoenda tichinoshanda navo. Zvinhu zvainge zvakaoma ipapo mukoma. Apa kana ini pachezvangu kuti ndige ndichizvibhadhara, ndainge ndisingachakwanisi kana kuzvibhadhara. Upenyu hwakaoma kusvika ndazotaura nemurume uya wekuMalawi. Zuva iroro ndakanyatsokuona kuti panapa kana ndikaita zvekunyara ndikasamukumbira mari yekuti ndige ndichitenga chikafu, ndinokwanisa kuziya nenzara, because ndainge ndatova nemazuva ndichingorarama nekutenga zvimasweet aid, ndotenga nechingwa. But ndakasvika pakunzwa kuti mudumbu zvino mainge mocomplaina mava kudawo sadza. Ndakataura naye akanditi kwai munhu akaita sewe achiti mumba make hamuna chikafu. Ende ipapo paaimboziva aindiziva ndiine vashandi vainge vakawanda. Mwari vakambondikomborera zvekuti ndakaita vashandi vainge vachisvika kuma 30 something vashandi vandainge ndiinavo, because ndakazovhura mabusinesses akawanda ndisati ndazobroka after ndagadzirwa navatete vangu. Chandakadzidza chigore iroro ndechekuti chinoita kuti tisabudirira isusu sevanhu vatema inhau yekuti mukunosimukira kwako unototi unge uchitowana mhandu inouya kuzokuparadza. Ende kana ukasaroyewa pane zvinongoitika mubusiness zvinozokonzeresa kuti unge uchizowira pasi. Ndakataura naye murume uya wekuMalawi, ndokubva achizoti ndaifanira kuti ndenge ndichizouya kumba kwake. Ndakaenda kumba kwake, akati iye ainge aine n'anga yaainge achiziva yaikwanisa kundibatsira. Zuva randakazoenda kuchishop
chen'anga yacho iyoyo. Iye ainge akapfeka hembe sedzavanopfeka ivo maMuslim, asi akandibatsira zvake, ende ndinoda kutenda Mwari nekuda kwekuti akandibatsira. Saka murumu macho imomo maakanditi pinda tinge tichibata basa, mainge muine mucheka wered kumadziro kwose, vainge vakaisa mucheka yered, iye neumwe wake waainge achishandidzana naye, uye zvekare painge paine rimwe zitable kana kuti altar. Paaltar ipapo painge paine coffin, but coffin iri ndikangoti maybe it was about 30 centimeters, kangori kacoffin kainge kari kadiki. Akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichivhura coffin rearia. Pandakavhura coffin ndakabva ndaona kuti mainge muine mabond papers maviri. Akabva anditi bond paper rekutanga ndo randainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonyora mazita ehama dzangu dzose dzandainge ndichida kuti dzinge dzichizofa. Saka ndakabva ndatanga kunyora zita raamai vangu, uye zvekare ndikabva ndachizotanga kunyora mazita evamwe veukama vandainge ndichida kuti vange vachizofa. Asi pane vose avo vandainyora mukoma, ndaiti kana ndikanyora zita remunhu anonamata, zita iroro rainyangarika. Izvi zvakatangira pandakanyora zita raamai guru, sisi vakuru vaamai. Ndakanyora zita ravo mukoma, ndokubva zita ravo ranyangarika papepa, ende ndainge ndichitonyora mazita awa nepeni yered. Asi pandakazoti ndava kunyora zita ravatete, n'anga iyaya yakadzungudza musoro wayo ikati kwete, uyo agara ndewedu, hapana nidhi yekuti unge uchinyora zita rake. Yakaramba ichingomanikidzira kuti ndinge ndichizonyora mazita evamwe vaya avo vandati ndo vanonamata mumhuri. Asi peni yakasvika pakubhenda ndichingonyora mazita chete. Mushure mekunge zvaramba ndopavakazonditi ndaifanira kuti ndige ndichizonyora mumabrackets kuti nevose avo vachazodya mari yangu, nevose avo vandichazodanana navo, pane mazita ose avo andatadza kuti ndinge ndichizonyora, ndivo vanofanira kuti vange vachizofa nekuti vachadya mari yangu, uye zvekare murudo tichazova neukama. Saka rudo rwedu ndo ruchazovaurayisa. Awo ndiwo mawords andakanyora mumabrackets, ndikabva ndazovapa bond paper riya. Ndakati ndavapa bond paper riya rakabva ratanga kubvira, vakaribata. Mushure mekunge bond paper riya ratsva, vakabva vachizondipa zvekare rimwe bond paper iro ravakati ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora kuti ini Trevor Joe, not his real name, ndauya pano ende hakuna munhu andimanikidza kuti ndinge ndichizouya pano. Ava sekuru Phiri, not his real name, haisi mhosva yavo, ende maoko avo akachena nekuti ndini ndatogwadama pamberi pavo ndichivakumbira kuti vange vachindibatsira. Avo maoko akachena, angu maoko ndiwo akatsvuka, akasviba, azere neropa. Kana zuva rekutongwa rasvika, ini ndini ndichatongerwa mhosva dzangu, ivo havangatongerwi mhosva dzisiri dzavo. Ndokubva ndachizosaina. Uku ndiko kusaina kwacho kwandakaita. Umwe uyo wavainge vainaye akabva achizouya akamira padhuze neni, ainge aine banga raainge ainaro. Akandipa banga iroro, akabva anditi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvicheka. Ndakatanga ndazvicheka kuruoko rwangu rwekuleft. Mushure mekunge ndazvicheka kuruoko rwangu rwekuleft, ndikazozvicheka kuruoko rwangu rwekuright. Munoona mukati memaoko edu mune maline arimo. Saka ndakanzi ndinge ndichizvicheka ndichitevedzera maline acho iwawo. Zvainge zvisiri nyore, hama dzangu zvairwadza pandakatanga kuzvicheka kuruoko rwekuleft ndichitevedzera maline awo arimo mukati memaoko. Ndapedza kuita saizvozvo, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichisvinira ndichidonhedzera ropa iroro pabond paper ravainge vaisa zvino mukofini muya. Apa rainge robuda zvino rakawanda, ko iko kurwadza kwazvainge zvoita. Ndakati ndapedza kuita saizvozvo, zvino ndakati ndichizvicheka kuruoko rwangu rwekuright, hama dzangu ndainge ndonzwa kurwadziwa ndongobvunda apa ndichichema. Vakanditi it was necessary kuti ndinge ndichirwadziwa. N'anga iya yekuMalawi ainge ichindisimbisa ichiti
pose panenge pachifanira kuti pange pachiitwa mari unotofanira kutoti unge uchirwadziwa, ende kana uchiita sacrifice unofanira kuti unge uchirwadziwa. Akabva anditi, ko unofungidzira kuti Ishe Jesu paainge ari pamuchinjikwa zvainge zviri nyore here kurovererwa nezvipikiri? Saka iwe kana uchida kuenjoya mari yako, ziva kuti unofanira kutoti unge uchizotosafa first. Ndakazvicheka ndichingobvunda ndichichema chete, ruoko rwekuright ndo rwakandirwadza because ndainge ndisinganyatsokukwanisa kukontrola ruoko rwangu rwekuleft apa ndainge ndatokuvara nechekare. Ndakazvidemba ndikati dai hangu ndatanga ndazvicheka ruoko rwekuright sezvo ndichishandisa irworwo rwekuleft rwaita kudavirira ruchiteta apo pandainge ndakabata banga. Ndakachema ndichiridza mhere kuzonosvika vandipa chimwe chimucheka chavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiruma chimucheka ichocho, nekuti zvainge zvisingaiti kuti vamwe vanhu vange vachizozvinzwa kuti painge paine rume guru rainge richibowa richichema. Asi ndakazoshingirira ndikazvishingisa mushure mekunge ndafunga about the way that my wife had hurt me so much. Ndikati neniwo ndinoda kuti ange achizorwadziwa, achitanga kufunga kuti ndava kutofambidzana nevamwe vakadzi vakanaka kumudarika, zvikari ndava nemari. Ende ndikazviudza kuti kana ndangoita mari chete handisi kuda kubva popa complex ipapo, ndaida kuti ange achizozviona kuti neniwo Mwari vandiropafadza. Ndakazvicheka mukomanashe. Mushure mekunge ndazvicheka ndikabva ndapfumbata ruoko rwangu rwekuright ndokubva ndatanga kusvina ndichisvinira ropa rose riya pabond paper. Ndakati ndapedza kuita saizvozvo vakabva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichidzokera kumba uye ndaifanira kuti ndinge ndichigara kwemazuva 3 ndiri mumba uye ndisingabudi panze. Vakandipa micheka mushure mekunge vandibvunza kuti mubedroom mako mune mawindo mangani. Ndikabva ndavaudza kuti mainge muine mawindo 2, kawindo kadiki uye zvikari nerimwe windo rakaita hombe racho. Vakandipa micheka iyoyo yainge iri yeblack yakaita kukora zvekuti pandakaiisa pama-curtain rails mainge musisina kana light rainge ropinda mumba. Vainge vakanditi ndaifanira kugara mumba imomo makaita kuti dhuma. Vakanditi kana uchitokwanisa unokomerera zvipikiri kumadziro then wobva watoisa nemagumbeze kuitira kuti munge muchinyatsokuti dhuma. Izvi zvinofanira kuti zvinge zvichizoitika kwemazuva 3. Ndakangozvivharira ndiri mumba vachiti kune munhu uyo achazouya nemari yangu. Ndikabva ndati it is okay. Ndakabva ndatenga hangu zvipikiri ndichishandisa kamari kandainge ndiinako. Ndakangoendawo kune imwe taxi rank. Ipapo ndakatoona kutoti kana ndikakwira makombi ainge achienda kuma-areas kwandainge ndichigara mari yacho yaisazotokwana. Saka ndakati it is far much better kuti ndinongokwira kombi at least inondibuditsa mutown, then kana ndabuda mutown ndozotanga kufamba hangu netsoka. Ndozvandakaita ndikaenda kune imwe taxi rank. Saka kuchitaxi rank ikoko kwainge kuine chimwe chihardware cheumwewo mukula. Ndikabva ndachizotenga zvipikiri zvangu. Ndakatenga zvipikiri zvangu ndokubva ndachizotanga kufamba. Ndakafamba mukoma about an hour kuzonosvika ndichisvika kwandainge ndichigara. Ndakazoti ndasvika kuya ende zvazvinoita so ndakatosangana nemudzimai wangu pagedhi repacomplex ainge achitodhiraivha motikari yemurume uyo waainge ava kugara naye. Akatovhura zvake gedhi akangoti achingopinda mucomplex nekutovhara gedhi mukoma. Haana kana kumbonditarisa kana kuita sei. Iniwo ndichizosara ndichizorivhura gedhi. Ndakarwadziwa ndichiona achiita kubuditsa mazigrosari. Bhuti remotikari rainge rakaita kuti mako rakazara nezvikafu, magrosari uye nezvakangosiyana-siyana. Ndakarwadziwa hangu ndikabva ndachizoenda upstairs because isusu tainge tichigara muapartment yainge iri upstairs. Ndikabva ndachizotanga kukomerera zvipikiri zvangu ndokubva ndatora micheka iya yandainge ndiinayo ndikabva ndaibayirira uye zvekare nemamwe magumbeze andakatora mune imwe spare bedroom mazi 2 in 1. Ndakati ndichipedza kuita saizvozvo mumba zvino mainge mava nezirima. Apa ndainge ndakanzi kwemazuva 3 ndaisafanira kuti ndinge ndichizoshandisa foni
kana kubatidza TV kana light. Ndaifanira kungogara murima chete. Ndakatora chikafu ndikatora nekastove kangu kamwe ka1 plate andainge ndakatenga kuri kuzama kuseva magetsi, because zi4 plate ratainge tiinaro zvinhu pazvainge zvichiri kufaya taisatombozviona kuti stove iyoyo inopedza magetsi, asi zvinhu pazvakaoma ndo pandainge ndava kuona kuti ainge atori ma1, saka ndainge ndongoshandisa hangu ka1 plate kangu ikako. Kana iri mvura ndainge ndichingoshandisa mvura yemubathroom, ndoyo yandaishandisa kubika nekuita sei. Then rakazoti rava zuva rechinumber 2 ndo pandakaona umwe musikana akauya kwandiri, akauya huri usiku. Ndakanzwa kuti gugugugu padom, ndikabva ndati ndiani. Musikana uya akapinda, ainge akapfeka rimwe dress rainge rakanaka riri rered, ainge aine vhudzi rainge rakanaka, ainge aine zvuma zvainge zvakawanda muchiuno, mabangles, uye zvekare nemumusoro make ainge aine zvuma zvaipenya penya. Akabva auya akabva anditi ainge atumwa kuti ange achizondipa mari. Akauya akabva agara pasaidi neni, akabva ati kuti ndige ndichiita mari ndaifanira kuti ndinge ndichizorara naye. Kana akabatira pamuviri zvinoreva kuti ndainge ndichazoita mari yakawanda, asi kana zvikaramba ndaifanira kuti ndige ndichidzokera kuya zvekare. Ndobva ndatangidza ndikati akomana ndingadzokerako here zvekare, asi akanditi ndo zvainge zvichazotoitika. Mukoma nemusikana uya takazorara tose. Zvinhu zvakatondishamisa because takangoti tangopedza kurara tose ndikabva ndatoona dumbu rake rava kutotanga kutokura. Akasekerera akabata ruoko rwangu, akaisa ruoko rwangu padumbu rake, akabva anditi zvaita ndava kuenda. Akabva achizobuda mumba ndokubva aenda. Akazodzoka zuva rechinumber 3 akabva anditi ndakuzvarira mwana. Kamwana ikako kainge katokura, but mwana uyu mukoma kana kuti chikwambo chacho ichocho chakangoita like munhu uya asingakuri asingarebi, anongoramba akangoita mupfupi zvekuti unongo chitofungidzira kutoti zvimwe kuda mwana atori kuma 3 years ndo zvachakaita chikwambo, but ipapo chaitowedzera kutokura each and every minute kuzotosvika kazotova kadhara. Ndakazodzokera kun'anga iya katova kadhara chaiko. Ndo pandakabva ndachizoudza n'anga iya zvose zvainge zvaitika, ikabva yanditi it is okay. So ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga zvimwe zvinhu zvandichazoshandisa paaltar zvakaita semakenduru. Ndikanzi ndinge ndichitsvaka dehenya regudo uye zvekare nechiwoko chegudo, zvinhu zvekuti zvakanditorera nguva, asi ndakazokwanisa kuzviwana. But dehenya regudo ndakazoriwana hangu kuZimbabwe. I had to fly back to Zimbabwe, ndikaenda ndikanорitenga kuMbare, ndikazodzokera naro kuSouth Africa. Ndakaenda nerimwe bhazi iro rinotozivikanwa nemukurumbira kuti bhazi iroro rinoyambutsa zvose zvinenge zvichinzi zvinenge zvichipisa pabhodha. Zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichidzoka nendege nekuda kwezvinhu zvandainge ndiinazvo. Ndakadzokera kwavari sekuru vaya vakabva vazondigadzirira zvinhu zvangu, vakandipa imwe plate. Plate iyi ndeye kopa, yakagadzirwa nekopa, inoratidza kuti ndeye kudharadhara. Vakanditi plate iyoyo inofanira kugara iine ropa, uye zvekare ndinenge ndakaisa zai pakati. Saka zai iri ndinorisiya ririmo kwemazuva anokwana iwo kuita 6. Then zuva rechi6 ndipo apo mukadzi uya paanouya obva achizorara neni. Mushure mekunge tarara tose ndipo paanozotora zai riya obva achizorinwa. Saka ndakazoudzwa kuti zai iroro kunyangwe ringoriwo zai like mazai atinongotenga mushop, but iwo mazai awa andinoshandisa pamhiko dzose idzodzo dzandinenge ndichifanira kuzadzikisa anenge atori mazai anenge achitorwa muzvibereko zvevakadzi vandinofambidzana navo. Ndokusaka ndichinzi handifaniri kuti ndinge ndichidanana nemunhukadzi more than 2 months. Kungodanana nemunhukadzi ndobva ndatomuramba nekuti anenge atotorerwa mazai ake. Ndiri munhu anongoti akadanana nemunhu the next thing ndobva ndatorambana nemunhu iyeye. Ndakazotanga kuita mari zvekuti mudzimai wangu akatomboda kudzoka kwandiri, asi ndakamuramba. Akarwadziwa achindiona ndichitanga kuita mari. Ndiko kuromba kwangu uko kwandakaita
zvekare nekuurayisa amai vangu nevamwe vose avo vane mazita andainge ndakanyora pabond paper. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa.